Bhusi ikoko. Aiwa muregerei nyawira. Anazvo. Aiwa tsiye zvakadaro. Ima musi kunoti Volvo yakazara. Uya padhuze pako. Ah, yeah. Muri wadi muri wadi wana baba. Aiwa. Vakomana. Right, wabereki wemunhu uyu wari kupi? Ndimi. Ndimi. Awa neawa. Mwana wenyu. Right. Awa ndiwo anazvo. My good. Muri wapi? Orari pamusoro iwakomana. Muri kugara padare rangu panapa. Asi ndikatarisa imimi makagara kudai so ndichitekaira nemi ndichikurukura nemi. Hombarume. Eh, musha menyu muri kurwariwa asi kurwariwa uku ka iyi mhepo iyi iri kukana iri kukuratidzai mabasa aya inoda kuti dai yanga yabatwa nemwoyo unoda nenzira inoda asi musha wenyu muri kuita nharo yenhau dzamunoziva muri kuita nharo nemhepo iyi aiwa ngatidairaneka Eh? Isusu hatisi kuita nharo kuda kubatsirwa zviri kutotinetsawo saka. Ah ah. Hondo yaisataura iyi. Yaitaura. Pamapikisana nayo ka. Makabvuma here zvaitaurwa? Baba. Ha? Baba. Aiwa kana imi. Imi. Nhau yakataurwa muri kuramba. Amuna kuwirirana nayo kusvikira yakuita nharo dzakadai kusvikira apa. Ndiri kukuudzai zvakanaka. Here amai. Amai mwana wenyu amai. Baba. Makashinga here amai. Handina nharo dzakanyanya dzekuti ningoita nepamusana pekuti mwana wangu wakashaika amai e, pakauya munhu aizi matunhira matunhira ini ndaiwaka imba yeuyu ndiri kurasita imba yeuyu ndiri kuwaka ndiri kukurasita kudaro pakasvika pakasvika munhu unozi matunhira matunhira ndiri pakati pekupurasita Matunhira akataura kuti ah gogogo panapa panozi pani ndikati pamajo kazi majo ndikati e eh, kako majo ungosenza kusorobho unodhiraivha mota e, unomuziwa here ndikati e ndinomuziwa mwana wangu kazi ho mwana wenyu kazi e kazi uripi ndikati a ah, wakarara mumba umu anga akarara aidhiraivha usiku saka masikati aizwa hope waipiwa nguva yekuti arare akarara mumba imomo kurara kwaakaita kazi a ah, inini tingosenza naye kusorobhoi izvo tingosenza naye kusorobhoi eh, ndipo ndandati ndiziwe kuti ndimwi baba wacho here ndikati ndini baba wacho kazi hahorit saka ndikati ndimumutse here kazi aa usamumutse hakoba ndikati iya asi hombarume ndisati ndaenda newe kure ndikakutarisa so mwanakomana ndiri kuona pfuri remwana wako uri kuya kotendererana newe asi pane mhaka iri kududzirwa pamusoro pemufi asi yanondudzirwa kudai iri kuya kosunga wehukama nhasi uno mwana ari kudzokera kuya kotokonya kuukama achipedza achizobuda kunze asi ngatiende hedu mberi adaro kazi inini ndiri kuenda kwamufukwa saka ndiri kuenda pamatarendi ihama yangu Tikati ah, Asi imimi vanhu vakuru muri kurambirana nemhepo iyi. Makatanga muchiti aiwa munenge kunyepera, aiwa mafanisi, aiwa akurwara pfungwa, mubayei majekiseni, hamba yamwe mapiritsi ekupenga. Hapengiba uyu munhu ari apa uyu. Aa, hatina kumbodaro. Inini zvakati kuti abude zvese izvi, wana wangu hawana kumboziva kuti kuna bababa. Inini ndakatokanukawo wari kuuya neusiku kana kuti ndizivewo kuti wakati baba ngatifambe, hakuna. Ndipo badzi inini ndiri kuguma ndakaita e, kuti kuri kuwa kutengesa kwekuti ndakamuti mwana uyu uri mumba ndisingazivi kuti kandi iyi mhondi iyo ndakandirutaurira ndipo badzi ndingoguma. Ko iwe ukanongedzera kuti oraiti mwana wako uri mumba umu kuswera mazuva mairi mwana wona bva wana bva afa iwe ndiwo anongedzera. Haana kumboswera mazuva mairi ba usiku hwachohwo ndiko takatobva tatoona mwana wangu shuwa muroora akuuya akazi a Edward haana kusvika kumba tikati ko sei kazi a hakuna bakumba ndiko vanhu chapipi kotsvaka ndiko kuzomuona ari mumvura atochekwa madziso nemuromo nematurusi. Aa, izvi handisakazoziva batina inini handina hatina kuzotsvaka mubhuruku apa. Imi munoshaya kutarisa mwana wenyu here bambo? Aiwa, hapana munhu akapa pfungwa yacho yoti atakundochema basi. Hondo kune hondo dzinoruma, nyuchi dzinoruma, tora utawa vanode kuenda baba dzinoruma idzo dzinoruma, shumba dzinoruma, tora utawa aiwa ndode kuenda magandanga kune nyaya nyaya inonetsa, vandode kuenda wakafa wachamuka, baba wanomukawo, ndode kuenda shumba kune nyaya nyaya inonetsa, aiwa ndode kuenda baba mune mhosva kunongedzera bere, aiwa ndode kuenda baba mune nyaya, baba mune nyaya, baba kune nyaya, baba mune mhosva, manongedzera bhinya, manongedzera bhinya iwe, aiwa ndode kuenda hondo kune hondo, hondo kune hondo, aiwa ndode kuenda wakafa wachamuka, hey! Wakafa wanomuka, ndode kuenda masvikiro kune nyaya, nyaya inonetsa, tora utawako ndode kuenda baba. Ndosaka ndati nditange kutaura nemi musati mapedza, kuti baba mungataure henyu, asi ndiri kunzi taura nemusharukwa kuti baba makapereka munhu wamakanongedzera mwana aripi. Ndanga ndisikazini ngotobvuma kuti ndo zvakatoita, ndandisiuziva kuti munhu uyu imhondi, ndizvo basi ningoyo ndakato. Saka munhu wacho akasvika paumba penyu uripi? Handimbomuzivi nepangogara, ndandisikazivi, asi iye ndiye wakandotaura kuti tingosenza tese kusorobhoi, kuti ndizoti ungogara papi. Handidi kunyepa ngokuti anga atori muweni kusvika akatoitako, handinge ndakamboswera naye, handina unga ndakambogara naye. Hainetsi kutonga mwanangu. Onai mhuri munopera nechinhu chekuona nechekuziva. Waurwere wapinda mumusha, mwana wenyu akupfukira mukati menyu memusha, baba makandipereka, ndiyo hondo yamakusangana nayo. Ari kupumha imimi, opumha amai, kuti apa pamwe mai nababa munozivana pamusoro pechi pehondo yandakatarisana nayo, asi motiregererawo. Asi inini hanguka ndiri kutanga kuvhura nzira mapapadzure kupinda padadari izvi. Aiwa ndotanga kurowa baba mushamhu kuna baba ti ndopandotanga ipapo, rowa mugodhi ipapo, ndozoenda kumabhinya, asi akanongedzera ndiye ndikutangira. Naimi nyaya inotangira kupi pamuridzi wenyaya nepambo? Alright. Ndazvinzwa. Alright. Alright, ndazvinzwa. Ndazvinzwa. Alright, ndazvinzwa. Eh, tinoda kuti tibatsirane. Eh, tichada kuti tibatsirane. Eh, ndazvinzwa. Tinoda kuti tibatsirane nyaya imire zvakadini? Zvakanaka. Anotouya kwandiri kopotera kuneni kuti ndikubatsirewo. Eh, ndakutambira. Ndakutambira. Ndafara kwazvo. Uri shamwari yangu. Unonzi ani zita rako iri? Edward. Unonzi Edward ani? Edward Majo. Ah. Oh. Wakasiya mukadzi. Ari mukadzi wako. Akaenda kumba kwavo. Akaenda kumba kwavo. Wanga wane wana here? Mwana anotambudzika. Wanga wane mwana. Anonzi ani mwana wako? Munashe. Baba wa Munashe. Yes, baba wa Munashe. Uri bho. Hausi right. Uri kufunga mwana wako. Nemhuri yangu. Oh. Vabereki mukachema tinovhura dare. Alright. Chinyarara. Mukachema tinovhura dare. Saka itoshinga. Chinyarara ako baba wamuna. Wakachekerwa chii? Mombe dzangu. Wanga wane mombe ngani? 7. 7. Ndidzo wakafira. Ah, Shoma shoma idzodzo. Saka dziripi mombe dzacho? Wakatora. Oh. Wakatora. Wana baba. Wana mai nababa. Mai ane zvinhu zvangu. Zvakatora. Akandicheka. Akazondinyika mumvura. Akatora zvinhu zvangu anozvishandisa kurora. Ukauraya muroora nemwana nevakawanda. Ukauraya vanhu vakawanda. Ane zvidhoma. Ane zvidhoma. Zvakawanda. Zvingani? Zvingani? 5. Ja. Ah, all right, ndazvinzwa. Ndichakubatsira. Asi mabatsiro anoda kuti ndikuite manje. Ndida kuti tidai so. Uyo ndiye baba wako. Ndisekuru. Ndiani wako? Baba wako. Baba wako une chigumbu chipi wanayo? Akaronga. Akaronga nemwana undiurayisa. Oh. Opa kunongedzera ndipo pane. Akaronga. Akaronga akagara pasi nevanhu. Akandiurayisa. Oh. Okay. Ah, alright, ndazvinzwa. Vakawanda. Eh. Vakawanda. Oh. Wakawanda. Saka tikarova bhazuka ka ukabva mumusha menyu obva waenda apo, obva waenda apo, obva waenda apo, obva waenda apo. Eh, umwe wacho anogara pamusoro nepamba pangu. Oh. Eh. Oh. Eh. Alright. Umwe wacho baba wacho wanga uri pana. Oh. Eh. Anga ari panapa? Ah, saka chichabvondoka ka? Eh. Uchachibvondora ka? Eh. Enda kupa simba rekuti uchibvondore. Kwese kwese. Anondisunga. Anondisunga. Anondivhara. One hari dzaunondivhara. Hari iyoyo yakazara ropa. Yakazara ropa. Vanoenda kuguva rangu vachitora zvavanotora. Anoramba. Eye, musarambe mubvume. Ini ndakuda kuzorora. Nemwana wangu wauya achipiwa zvinhu izvozvo. Nekuti mwana wangu ari kutambudzika. Aiwa, ndazvinzwa. Inini ndinowanzo kuti kugona mufi kuteedza zvaanoda ndiko kuti azorore. Handowazviona. Ndosaka uchiona ndichikwanisa kutaura nemi ndichiwirirana nemi nekuti pandinotaura nemi ndinotonzwawo kuti nditotaura nasahwira wangu neshamwari yangu. Handowazviona. Saka nyaya yangu iripo ndeyekuti ndarinzwa dare rako mwanangu, kuti riri kusunga muukama. Asi chekutanga baba vano iwo wari kutiwo ndakanongedzera shuwa, handina kuziva kuti munhu andanongedzera zvakasvika ipapo. Handiwo kubvuma kwechikuru zve. Kuda kuti titi, kuda kuti titi pane vanhu. Ndiko kubvuma kwacho ikoko. Isusu tinongotambira zvipi? Zvezvizhinji izvi ka tichazozviona tamui tamugiraundi. Handowazviona. Zvese zvimwe zvimwe zvese izvi. Hazvibvumiki baba akazara vanhu so. Iwawa. Asi tikanga tamukati manje. Ukanditi sawira, komani. Aiwa ndoita zvangu ka unozviziva ka kuti ndiri shumba yengozi. Da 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 gwendere gwendere mushangwere we. Ndakuraya. Ya, tinoita manje, tinotaura tiri apa. Eh, hatitauri so. Tiri vangani? Eh, eh. Ndaa tikachenjedza manje. Wanobva wabata muswe, wanobaya ichi chakabudirwa ichi. Saka ndiri kuti uyu hachafikwa. Handii ndizvo. Eh, ini ndakutomuchengetedza, ndakutoombera mukomana kuti chengeta munhu uyu. Wakada kungobata chete dzabva dzapfuta. Nemhuri yacho iyo aichengetedze ichengetedzwe nekuti vada kuuraya hanzi vari kungwarisa. Ah, alright, aiwa kukanganisa. Yapotangira. Yapotangira. Saka iwewe pakuurayiwa kwawakaitwa nekukanganiswa kwawakaitwa wanga urudei mko? Kuripwa kwako urudei iwewe? Wakawanda. Nyaya yako. Aiwa, tinombotamba neawo akanongedza badzi weukama wako. Awa. Eh. Ndoda mombe 40. Yeah. Akutemera kwenda. 40. 40. 40. Ndoda dzakawanda. Ndoda dzakawanda. Chimbonyarara zvetinzira kona kuchema, kuchema kupedzera. Zvinewo ukatarisa mudhara uyu anadzo. Ari kutoseka ake uyu. Mambo, musaseke. Kundiseka Ah, inini. musaseke, musaseke, musaseke. Ari kundiseka. Sorry, atadza. Sorry. Sorry. Mai, mai. Sorry, sorry atadza. Sorry, sorry. Sorry ndaombe. Sorry chinyara atadza. Sorry. Sorry. Sorry chinyara atadza. Ndisawira wangu sorry chinyara. Sorry. Uri shamwari yangu sorry shamwari. Sorry. Atadza vanopenga. Asi pa 40 zvishamwari 40. Kana iwe ukamutariswa nekuba wako. Zvakaenda nepamwe ano. Aninzi kumba kwacho. Ana akatora zvinhu zvangu. Alright zve. But haana zve. Vanhu vanoita zvinhu zvakadai so kana vanonongedzera vanhu vachipfa. Hapana nechaanenge anacho. Tumabhachi utu ndikatarisa ndiri kuno kanogona kunge ane 4 basi utu. Gumi. Kubikwa kwemhanda. Ndiori shamwari yangu. Ndanzwa chichemo chako. Ndazvinzwa. Ndini tinowirirana. Handidi kuti uramba uri ndopengesa munhu yaita kuti adzikamewo. Ndiri kuona kuti mwana haana kutororwa here? Asi mukadzi haana kurorwa. Alright, ndazvinzwa. Ticharonga kutoita sei? Ungaenda chikoro. Aha, ndomugadzira chidzoko chikoro. Aiwa, ndomugadzira chidzoka kuchikoro. Hayi, izvo bhichi bhichi izvo. Izvo matosvika so, ndichamuti gaga gaga gaga. Ah, musikana wangu kuchikoro. Eh, mandaita kuti apasi. Eh, ari kuita kosi. Eh, anobva aita mushe. Right, wabereki. Gogo. Iyi iri kuuya mumusha iyi. Iri kuizwa. Musha mapinda urwere. Ndizvo. Todidi ni mchembere. Wakuru wakati kubvuma utedzi ugwa. Muchembere haana zvaruzivawo bo. Zvinotodii dini mwana imwe utofa senyi musha. Kundonzwawo zvadaro mwana anga ari paumba penyu akarara mumba, baba inongedza kuti mwana uri mumba, manhina wacho mwana bva aenda bva atodzudza bva abva murionawo senyi imi. Anga ari kumba kwake anga anewo musha wake isusu tati kuwakaumba dzawo iwo wavo vakomana wacho wavo. Saka isusu kwedu kumba kwakuriwo kumhiri. Asi imimi muri kuzvinzwawo sei imimi? Ndimi nyakubara shuwa mwana kutaura apa here imimi? Kana ndewamaikuru kana ndewamainini? Ndini ndakabara asi ini zviri kutondinetsa kuti zviri kumbouya sei izvozvi izvi kuti kuri kuzi inini ndini ndakaura. Alright. Imimi zviri kutokunetsaiwo kuti zvaka zviri kufamba sei kuti munzi murimo mukuvhuya katiyo kemwana wenyu. Ehundi. Yes. Oh. Alright. Zvondinetsa wandirumboziva kuti zvakambofamba sei. Okay. Asi pandiri kutaura nemi pagara paine nhau yanga yagara irubatwa pamusoro peupenyu hwenyu imimi. Pane nhau dzenyora dzakambobatwa pamusoro peupenyu hwenyu imimi. Nhau dzenyora dzaitaura paropa renyu dzakaenda kupi? Nhau dzaitaurwa paropa rangu. Eh, nhau dzenyora pamusoro peropa renyu dzakambotaurwa futi dzikambotaurika futi. Dzakazoenda kupi? Makadzibvisisa? Ah, ah, inini handisi kuziva waitaurwa mwana mwanasikana aibva azi inini newanasikana wangu wairi muri waro ndivo wakomana ivo wavo. Wakomana wapi? Wana wangu wavo. Wana wenyu wari kupumha imimi? Wamakabara imimi? Wari kupumha imimi? Saka imimi zvomuri kunzwa wana wari kutaura kuti munenge mune shayi kana kuti pane mamutsire. Regai nditaure pachikuru rinonzi remamutsire kana taakutaura kubasa kwedu. Makambotorawo matanho api kumbogarawo pasine wana kuti aiwa wana chimboitaiwo kuti ndibatsirwe pamusoro penhau dzinotaurwa pamusoro peropa. Vana vacho havasi kubatika ba ngekuti ka iwo ndo wari kutotaura waibva watonditiza kusambotaura neni zvawari pazvizvi taane 6 years hatitauri tese. Nekuti makandiuraya. Alright. Saka wana tototi wana watiza musha, wana wari kutiza nyaya iyi. Munoona kuti nyaya uyu mufi uyu haina kutanga nhasi, yakatanga kare. Yakatanga kare muchembere. Mapabata. Yakatanga kare ichinetsa muwana. Apa azotobuda apa pape kupedzisira metsa akagwerebedza achida kubuda apa achibuda apa achibuda. Wana wanga wasiri kutaura asi ndochokwadi chiripo. Ndikunyepa here wana? Wanga wasi kutaura ngenyi? Iwo waida kuti zviro zvigadzirwe mumusha mwacho umu. Wanga wasi kutaura ngenyi? Maiyo zvakaoma kuti ndiuye kotaura nhau yekupumha mhai. Mangwana unonzi wakandipumha. Kana nanhasi wakatopumhazve. Ah, zvega zvakubuda ka zvichitaura zvega. Zvakutaura hazvo zvega asi ndizvo sei wakanga wari kutiza kupumhazve. Eh, unde ka akatotiza unyarara kuvharidzira ka. Ah. Purazi wanenge wakusha ugoboka unodzika patsi. Nani? Ameno. Ini handizozviti vanopfa nenyiba. Eh, ndakauraya wangani awo ndakauraya. Nechiurayire chacho ndanoita zveku. Alright, zvazvinoita manje muchembere tingapedze nguva. Vanhu vanoita mabasa akafanana neaya anozoita midzimu inomuka so ndinozviziva zvamunoita. Zvino ine pano manje neni ndiri mbuka yagorongozi handizviziva izvi. Ndazvijaira. Tingati izvo pepalo. Kumba kune zvidhoma zvediko kuna redhiyo dzacho. Ndatofara mukaika mumadhodhi ndapindira imomo. Handimiri. So chandingataure pachikuru muchembere muda kubatsirwa. Nhau yekumuka kumba kwenyu haina kutanga apa pawana awa nhasi. Nhau yekumuka kumba kwenyu yagara iriko. Inyaya yakamboda kugadziriswa haina kupera. Kana ndikatarisa pa mira pakafamba wanotsika mutanda chaiko pane masoko akambotaurika pomba penyu. Tsika mutanda anombosvika pomba. Anombosvika pomba. Nemhaka yei? Tinambonga tatoonana. Ko pakafamba bus? Hatina kuenda baumwe oendayo kwanga. Imi hamuna kuenda ba nemhaka yei? Inini mun'anga. Tatisida kumbodaidzwa, tatisina kumboziva ngezvo. Woi! Mungonamata. Mungolili? Kunamata. Saka muri mutsvene. Kunaka kwangu hakuzikani ndini, kungozikana ndiyawe Mwari. Aha. Basi basi. Zvino izvo makazonongedzera mwana, mwana aibva atogoriwa kubva aurayiwa. Utsvene hwenyu huripi? Apo manje apo. Kwazi tsitsi dzinotsitsinhira, ndakati ndiri kuita tsitsi. Nekupangidza mwana mwa munhu asiri wenyumba. Kutonyanga Ungoti ukazwa kuti ndine nzara ungoti ndiri kuisa poto, iye ari uda kukupisa ndiyo. Ndizvo ndakaita. Imi hamuna kuziva kuti hamuna kuda kubvunza kuti iwe uri kubvunza mwana asiri wako ba umbori yani uripi makakwanisa kunongedzera kuti uri mumba umu. Wakakasikira kuti tingosenza tese tingoziwana, ndipo ndakati a ukazwa munhu ari kuti a mwana wenyu kutaundi ndingosenza naye, kanga uriwo munhu wakanga ungotorerutsa kuti a mungosenza mwese, ukazouya ngepano ndingozokutumirawo karo. Ndizvo ndakandiri kuti munhu udotsarukana kandi ndizvanga anonditsvakira zvino. Kana madaro baba imi manongedzera munhu kubva afa, tinoti muri mutsvene here? Ipapo manje ndipo ndakati ndakabwaira, handisiri raiti. Da ndakaziwa ndakasvisa zvino, dai ndakaziwa haichadini, haichandise. Saka mweya mutsvene waJehovha unotaura kuti muri mutsvene here kana kuti makasvipa? Ipapo ndakasvipa ngekuti Ah, yapera, yapera baba. Ndakasvipa. Oh, makasvipa ka? Ngekuti Hemeni tawirirana wapostori waya waya ndakasvipa manje. ngekuti ndakaziwa Kudenga. ndakasvitsa. Handichazotauri munhu ndisikazivi, handichazozviiti. Munonamata chechipi? Ndakatopoira chaiko chaiko chaiko. Munonamata chechipi? Ndingonamata Anglican. Mukristo usanemanizwa ngirozi yako iri pedyo nemhandu, nama taupinde hondo. Zvino mupfui, nhasi ndakubata. Mupfui wakapereka mwana, zvino ndo ukristu here uhu wakomana? Ndiwo here ukristu wamupfui? Mwana wako nhasi akumuka ngozi, mwana wako uri kubvuma kuti chokwadi ndakapereka mwana. Ah, wakapereka shamwari, hapana yekuita basori, ndakuda kukubatsira. Wakapereka mukusaziwa. Ndakarasika. Wakapereka mwana. Kurasika. Wakapereka mwana shamwari. Kurasika neni ndiri kuchema. Akapereka mwana uyu mubvui, akapereka mwana mupostori Kristo. Utsitsi hwacho hauna kuzondibatsira. Nhasi ndiri kuchema pandachema. Ava vapostori ava Mwana vaKristu. wangu shuwa, ndakapoira, ndakaita benzi danda, handichazombotauriri umwe munhu ndisikazi naMwari. Chema mukristo, chaya maningi. Ndinochibondora, ndinochibondora chete, ndinochibondora shuva, ndinochibondora chete, ndinochibondora shuva, ndinochibondora chete, ndinochibondora shuva, ndinochibondora chete. Kana ari paseri peumba handitauri futi, ngosvisa kuti handizivi kuti uri piba. Iye ari paseri peumba, handiti ndikuchema nanhasi. Mwana wangu, mwana wangu. Ah, baba wako asi kuramba baruti, inini ndakanongedzera, handizvoba? Asi panawo manje yekuzoti zvinhu zvako apa manje hapasizotaurika apa, iyi inozoiona ndamugiraundi, iyi ngeyangu iyi, handizvoba? Asi baba wako wautaura kuti chokwadi mwana wedu akachekwa muromo, rurimi akatokodorwa, maziso, hanzi maturusi ana uzotarisa ba amenoti anga achiripo here kana kuti akachekwa. Ehe. Nenyama yemudumbu yakatokodwa tokodwa futi. Alright, ndazvinzwa, ndazvinzwa mudhara, ndazvinzwa. Iyi ndinozoiona ndamusha menyu, handizvoba? Asi nyaya iripo ngeyekuti tinomboti kutadzirwa kwakaitwa, tibvume mhosva iyoyo. Baba hawasi kuramba ba, saka tida kuti uripwe panyaya iyoyo. Iwe wati uda mombe 40. Mai. Alright, baba abvumawo kwapi? Kuti wabatsira nehama dzavo kuti wapepedza ndoda zvinhu zvangu, mwana wangu ari kutambudzika. Alright, iwe panhau yepfuma yako yakasara, pfuma yako yakazombofamba sei? Pamwe ndiyo yauri kuda here kana kuti uda chii? Wakatora, wakatora, wakaenda nazvo. Alright. Hey, inyaya mambo, mambo ari kupi? Mambo, Mupurisa wamambo ari kupi? Izvozvo izvo ndingataurawo nhau iripo ngeyekuti hazvina kudaro sezviri kutaurwa beshe. Nhau iripo, ng'ombe dzaa dzakavhengana dzangu nedzemufi mwana wangu. Saka ng'ombe idzi zvaakanga aenda wakati dzakati tatisoitira manyowa, sondo dziri kumwana wangu, sondo dziri urara kwangu, ndizvo taiita. Saka zvafamba zvakadaro kuitira manyowa. Saka iye wakazobva aenda ani uyo iye kushaka kwaita mwana wangu, mukadzi wakaibva aenda, ng'ombe dzibva dzashaiwa kudini, dzakamboti aisa musenzi uyu munin'ina wacho, musenzi uyo aisapiwa mareba, musenzi uyo ikwana 300 asati apiwa mareba, aibva ati ini handichadini, handichautsi ng'ombe ba. Asi muri kunditaurira henyu zvamuri kutaura kuzoti muroora azobve paumba pane ma 1 2 3 akanga ari kutaurika pakugara kweukama paumba apa. Ehe, mi munondiudza henyu pajana apa, asi mukomana wangu akararapo ari kundichiudza vanhu chokwadi ava kuti wakomana pane hondo yakanga yakuitika kumuroora. Ehe. Yakafanana nei? Mukororo wangu muduku kuita asauya ba, ndiye aitomubatsira korima. Unozi Noel wasara kumba, ndiye aitobatsira iye muroora wangu waenda akega. Haana Ko mhosva iri kutaurwa pamusha wenyu baba? Ehe. Pane mhosva iri kutaurwa pamusha wenyu yakabvisirwa mombe. Mhosva iri kutaurwa pamukowa penyu apa. Ng'ombe. Mhosva iri kutaurwa pamukowa penyu wabvunza. Ngedzangu, ngedzangu, ng'ombe ngedzangu. Ndandino ng'ombe dzangu, oh, Bhaibheri naMwari. Ng'ombe ngedzangu. Nanhasi gondiri kuchengeta dzangu shoma. Ng'ombe yakabviswa. Shuwa naMwari. Mwari shuwa ngaanditonge. Ng'ombe ngedzangu. Yanga abva kushanda. Ari kuti afambirwe. Ndisikuba here ng'ombe dzo ndiri kuchengeta? Vanhu imi, Mwari ndiye unoziwa, Mwari ndiye mukuru, Pamusoroi. Mwari ndiye Jesu. Ewo, aiwa nyarara sawira. Right. Chimbomira kani. Ngatisawareba. Kwadi kwadi wabvuu. Ini ndiri kutaura kuti mukomana wangu ari kunditaurira kuti pane nhau yemhosva paumba penyu. Murunzwa? Handisi kutaura mombe yakatengeswa kuti murase gata. Pane yamakatengesa kuti murase gata mushure mekunge uyu afa. Andiyo ndiri kutaura benyu. Towirirana. Hamuna here kutengesa ng'ombe mushure mekunge uyu afa? Muda kutsvaka kuti chii chaitika pamwana wenyu? Ndeyangu. Gutu, makatengesa ka? Makatengesa here? Ndakaitengesa tibva Chibvomira ipapo. Ehe, ndakatengesa shuwa iri yangu. Gutu, ana kuti ndeye mufiba. Ndati pane nhau iri pamberi ine mombe yakabviswa yemaripwa. Chii changa chaitika pamusha apa sekuru nemuzukuru? Mukomana wangu ari kunditi chii? Pane mhosva iri kumangarwa pano. Pamukowa penyu pari kuite ndaa. Nyaya wamwe wangoti makuna kuna here kana oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Mira, ah, ah, ah. Oh. Oh, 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 oh. Mukomana wangu ari kunditi nditaure nemi imi imi hama dzacho pamusoro iyi. Mukomana wangu ari kuti taura nevanhu ava. Iwe ndianani wako apa? Uyu mukwambo awa nditete wangu. Mukwambo wemutete wako? Pane mhosva iri kutaurwa paumba pavo, asi mhosva iyi vari kuivharira mumba mukanwa kuda kuita sikireti, asi sikireti yeyaika iri kubaya mamhutu ida wanzwa here? Asi ndiri kutaura chikuru kuti makunakuna pamukowa, pane nhau yemakunakuna iri kutaurwa naMarangwanda. Iwe Alright. Inini nhau kwena paine nhau yakamuka. Iyo asi ndakapeya ng'ombe dzangu yakapera. Hamusi kuti hatina kudairana ba. Imi mhuri yacho muripi? Muri muri panapa here? Ndati paumba penyu midzimu yenyu iri kupopota, midzimu yenyu yapopota. Pari kunzi namudhara mufana lo. Kati taurira vanhu ava kuti paumba pane mhosva yemakunakuna. Pane mhosva yemakunakuna iri paumukova penyu mhani. Ah! Ngaitaurwe. Ngaitaure vanhu tirikasoti pau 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 tirikasoti tibe panapa. Ngaitaure. Inyaya idzi ngapegike. Ngapegike. Hapana chekutaura. Ndizvozvo. Pane nyaya yemakunakuna ndiri kuona musharukwa mudhara ari kuita ari kuita eh. Ane chiro chinosekesa vai. Musaite chinhu chekufara nacho. Chamuri kuona vari kudai zvaani chekufara nacho. Nochibondora, shuwa ndinochibondora chete. Bondo bondo. Nochibondora, mubvuyi ndochibondora chete. Ndinochibondora, baba ndinochibondora chete. Asi honaka musharukwa semunhu mukuru semubvuyi. Handirambi ba. Mabvuma. Handinonokiba. Icho ndi mwana wemai. Ndiri ngenhando inini. Asi Mwari ndiye mukuru. Saka handimbozvidziviriri chekuti nyama yangu ingosha kunyangaraba. Ngekuti Mwari ndiye ingosha. Icho ndanyangadza ngandibvire kuti pa. Icho ndanyangadza ngandibvire kuti pa. Ngekuti Mwari ndiye ningosha mukuru wangu ngoti bvuma uri pasi panapa kudenga ningokutambira. Ukaramba uri pasi panapa ichawaita kudenga handikutambiri. Ndipo ndakamira basi. Ah, alright. Mabvumirana neni kuti makaita makunakuna. Hapana chakamboshata zvomuri kutaurazvo. Zvakaitika. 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 Hapana. Mwakarara nemwana. Ehe. Handi mwana ba. Ndimwaramu. Ndimwaramu handi mwana wangu ba. Ndimwaramu wangu. Mazwa. Mwana handifi ndaita mwaramu wangu kwako. Mwaramu munin'ina wamai awa. Ehe. Anga ane makore mangani? Handichatonderi ba. Mwana uyo hanzvadzi. Saka mimi hamusi honest. Amai mbuya mati hamusi honest ba. Imimi hamusi honest ba. Nyaya iri kutaurwa kuti ng'ombe yakaripwa ngeyi. Imimi muri kuramba muchitsika. Muri kuziva kuti murume wenyu anga achirara nemwana. Aiwazve ndati mwana wehanzvadzi ndozve ndakazwa inini. Alright. Chimbonyararai. Mirai ndifambe nemi. Nyararai kani. Asi dari mwana peno kuti mwana uyu. Tarira tuende marangwana nguva yakwana. Wotarira kuenda nyamudhurura tumbo inoomba. Hey! Naimi muchembere. Mwana wemwaramu. Ndizvo. Mwana wehanzvadzi. Wehanzvadzi. Ane makore mangani? Panguva yacho uyo na makore anga achakadzika. Handisi takatondera kuti mangani ba. Kubva mabhadharana ng'ombe? Eh, wakabvisa. Kubhadhara iwe tete wacho? Ah. Kubhadhara mwana kwa mbuya wake. Eh. Kubva mabhadharana? Pazvatopera? Handizi ikoko. Uripi mwana wacho? Uri wanga aigara kwa mbuya wacho. Zvino zvinezvi wa ndakazwa kuti uri kwaodzi. Kwaodzi kupi? Ini manje ndiri kukumbira kumuonawo mwanayo ngekuti pane nhau dzandiri kunzwa dziri kutaurwa namukoma Marangwanda dziri kutambika paumba penyu. Nyaya iyi haisi kumwana wemunin'ina wenyu chete ba. Pane wazukuru futi wamwe wari kurohwa nyasinheni poto. Handisi kuziva kuti ari kurowa poto wazukuru paumba ndiani. Asi regai ndifanire kutaura nokuti mukomana uyu ari kubhoira wanzwa. Mukomana uyu ari kufekuka nezvamuri kuita paumba penyu. Asi mhai paumba penyu pari kubatwa tumbitsi. Kutaura pachikuru chokwadi hachiputsi chinyi. Ndosaka pamwe pacho makuona makuona mhuri dzenyu dzakubva dzatiza paumba, bva dzatiziratu kuti wasiye tuzukuru pamukowa paruhlisa kuti wadini zvimwe zvacho havazotauri batsewana manje. Hakuhlisi ngoti tiri panyika. Ende Maudzwa here ari urowa poto tuzukuru? Ah, ndipo ndisunatsa uziwa. Saka sei mamhanya kuzviti imimi hamusi kubata tuzukuru ba? Ndakasikira. Ndambokupa mhosva yacho here ini? Ah, mazita. Ha? Handitiyo ndakupai makuna kuna. Ndati ndapedza. Eh? Sei wamhanya kuda kuramba iwewe? Kukanganisa. Ah, bambo munatsika mabhureki. Mukaona ndiri kutsikirai mabhureki mukada kuvaritsaka. Ndingokufumurani kuita fanike mbambaira dzanimwa ngejezi. Saka munaita mhore mhore. Ndakanganisa. Mukaona ndiri kutsikawo mabhureki ka munoona ndiri kuitawo njisiyo pachikuru. Ndakanganisa. Kwani mwafana wadiki apo magetsi moto zesa. Ndabika bora basa. Ai yandikurira iyi yakuda mambomicha sei. Ndimwe mukunyora here tsamba dzacho dzekwamambo? Ah, iyi yandikurira iyi. Alright, ndainzwa nyaya yenyu. Ndichaita so. Regai ndigadzirise imire zvakanaka. Ndazvinzwa mudhara. Regai ndione kubatsirai. Paumba penyu pane matambudziko ari kuitika paumba penyu, asi regai ndikubatsirei kuti zvinhu zvimire zvakadini? Zvakanaka. Semataurire maita kuti aiwa kana kuri kubvuma ndingobvura bvumira hangu finally kuti pwaka pwaka pwara pwata pwata. Zvisinei. Pachikuru regai nditaure kuti pamusha penyu pada kusvikwa. Nekuti pane nyaya dzine tuzvidhoma, pane nyaya dzekurarana, pane nyaya dzetunge tumibobobo kunge tunyi hatichanzwisisi nyaya dzinotaurwa paumba penyu. Regai nditaure pachikuru ngoti musha wakasvipa. Tongobatanidza zvakadini? Tichazozviona kana patsikwa paumbapo tozosevha kunonzi kudini? Ehe. Pamwe ngezvewaroyi wakuisirai kana kuti wawengi handichadini handichaziviwo, asi tichazozviona tapaumba bani. Asi pari zvino izvi kuti nditi ndokuridzira mhururu mudhara kuti a wapinda mudare ranyamudzurura mhururu tende, a mukomana wangu waramba. Musha wenyu wakasvipa, imimi wacho makasvipa futi. Munoda kuti mubatsirwe mopumhurwa musha umire zvakadini? Zvakanaka. Piri, mhosva yemwana wenyu iri kuuya mukati memaoko enyu inoda kubatsirwa kuti kutadzirwa kwakaitwa pamusoro pemwana aite zvakanaka, arege kuramba akaita ushungu kumwana uyu, otadzisa umwe mwana kunyora chikoro chake. Onai kunyadzisa kwazvinoita, akunyora temu yekupedzisira kuti aone kuchipiwa gwaro tsamba rekuti ave mudzidzisi. Pazvatanga kudai hapana chichafungwa mumusoro umu. Ya, ngechibhazi, hachina kwachichaenda. Zve zvichinyadzisa mwana wemusikana, mwana mudiki futi, ndiani achamuda manje? Saka zvakanganisa kuhombe. Takuda rudo rwenyu semunhu akaverenga Bhaibheri. Agora toona kubatsira mwana uyu ayambuke pabhiriji pati. Tarisai Satani wacho kuti ataimira aya pabhiriji pekupedzisira, ndio pabva auya. Saka takuda rudo rwenyu nevana. Vana tokumbira ruregerero kuna baba. Baba wenyu anotadza, handizvoba? Mudare rangu ndamubata kubvuma kuramba indazvijaira roera bhora mberi mhani futsai zvinonana ikoko. Asi chinonetsa chandadira hangu shamwari yangu hairambi ba manje. Pane nyaya inobva ataura kuti pwaka ndizvo zvaari, saka haasi kuramba ba hake. Waramba here shamwari yangu? Ha, izvo ndinoziva, ndizvo ndataura kuti zvekurongedzera hwani kunongedzera nezvezvo mwataura zvekubvisiswa ng'ombe ndizvo ndingoziva basi. Zvimwe zvese zvekubviswa ng'ombe ungotaura zvenyaya yacho iyo mwataura zveiyo yekuti Yekudini? mwana kudidini. Yekuti idzo mbiri badzi ndiri kuauza izvi zvese izvi ha. Yekuti mwana hausi kutaura nyaya yacho bazve. Nyaya yacho ngeyekuita sei? Ah, mwaitaura. Handina kuti handisi kuiziva ba ini. Inini hangu semunhu mukuru kuti ndibvire kuti pwaru pwaru ha hazvigoneki pakungozviziwo Oh, haitauriki pa pamusangano. Bvisawo zveng'ombe dziya mbiri dzondataura dziya idzo mwataurazve muri kuti ndichati kudini futi? Haizotauriki ba. Saka Haitauriki ba. Mambo Mutasa makamutaurira here kuti ndasika apa? Ah, takandopedzerana hedu naana tezvara wangu zvibva zvapera. Hapana uri gumbukira. takaturikira umwe. Ah. Eh, Asi mukadzi wako ane bundu manje. Uyo ari apo. Hazvinei ungonga indotaura tidini. Maiyo, mukomana wangu autaura kuti mune bundu panapa. Wani kubva kuna mudhara, two kune zvakuitika nemhuri zvetse. Mai mune bundu, mukarara manyarara muri kupfuka imimi. Ina handi iri poison kunyaraka. Ndinotaura munhu wacho aripo. Asi kana muri kubhabhadzirana henyu muchisoita basa rekupanana tuzukuru aisoda iye uyu tuyo nini kamwa kamukorore kamwana kehanzvadzi aiso rowa tsaru. Zvakaitika kamwe munoti zvichaita zvakaitika kamwe zvazvirambi zviita bawe tachena tachembera uko tabva rwendo uko takutosvika eh, takutosvika eh. Eh, uko takabva uko Ona zviita makumbo ona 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 Hapani pamoto apo, pane moto. Akurwadza kwawo angorwadza. Paragwadza. Ai! Alright, ndazvinzwa. Nyamusi matare nyamusi adekedza nyamusi. Timbasangana newanhu nyamusi ndazosangana naye manje nyamusi. Ichi chiri kupisa ichi kana imwe maredhiyo muchachibvirira ichi chiri kudekedza ichi. Alright, haisi mhosva. Anotadza munhu, anogona munhu. Zvawanikwa. Ndo nhau iripo. Nyaya ndakuda da kuti tibatsirane tigadzike uyu mufi pasi. Ndizvoka? Sekutadza kwamakaita chinipaiwo nhenda murandu yenyu yamunokwanisa kutenda kutadza kwakaitika kuti aiwa takatadza. Ndikwanise kusumira mufi kuti aiwa mhosva yabvumwa, chidzikira ukasha neshungu tochione kutaurirana titangire ipapo tichienda mberi. Aiwa ndatizve ndoyatichazorowa kaini. Waibata. Aiwa toironga manje. Ndichange ndakuda mupurisa wamambo totaura nyaya yedu handizvoba nedare ramambo ndokumbira ziso ramambo tochirongera. Aiwa isusu totanga urowa wani tikapedza urowa wani tochifaya kupi chikwata chimwe chese ichi hatichati yepu yepu maningi tinorowa takanyarara iwe ubuda ikoko uchibuda uko uchibuda uko uchibuda uko. Mombe dzako waungana wetse wakabata chawakabata pauri kuda kuti dziite 100 nemari 10,000. Maiwe zvangu ini Jesu akafira pachingwa. Alright, ndazvinzwa. Asi zvatinoita manje, tinoshandisa mutemo, totaurirana pamutemo senyaya inenge iri mudare ramambo. Zvinhu zvese zvine mutemo, chirega kuchema zve. Kuchema, usacheme, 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 usacheme. Tiri kuramba kuchema chinyarara. Tinoshandisa mutemo. Iwe pamombe 20 uri kuti baba wako unodzipa 40. Anodzitorepi? Iwe uri kubva kumba, uri mhepo, kumba uri kukuziwa, kuno uri kukuziwa, ane mombe ngani? 4. Saka pachanyuka dzimwe dzese 35 idzi dzinobvepi? 36. Abatsira noni? Alright, mukadzi uyu ari apo. Anodzitora kupi? Alright, hatimbodaro yedu, tomboti toti ndizvo zvauri kutaura ka. Anotorepi zvauri kuona akadai ndimai wako. Akutonzwa makumbo akurwadza. Aiwa, kutadza. Ndi ndaombera takakanganisa. Imiombera yedu takakanganisa. Semunhu mukuru nyaya ikanga yakutaurika pakazara vanhu haitaurika. Kana ane nyora dzinomushandisa paari zvingataurika here pakazara? Yanditonzwa baba wako otadza kutaura zvaakaita mwana. Atadza kutaura kauchizvinzwa. Andoti kuita iye. Kuita iye. Mai. Oh, wakabvuma unobvadzikisa. Ubvadzikisa. Enda pangani. Unoenda pangani. Dzakawanda futi. Kudzika kusvika pangani? Idzi. Idzi. Oh. Oh. Chambotaura nawo. Oh. Oh. Asi mudhara mai kwanzi kwanzi mai taini kuti zvakaitika tokumbira uregera tione kudzikisa chinyi mutongo iende pasi titoti mweya mwana udzorore that's ndipo patati tirege kuita nharo nemhepo handizvo uregererawo mwana uchiregererawo mai wako asi ndi mai wako zvakanyangana zvakadimeno zvine zvandoitikawo yamwe mamhepo ndi mai wako nda kutokunyengererawo inini kuti zviite zvirinani oh. Asi kaomberawo anoti takagadzirisa nemuromo iyo mheno mutupo inyi tsina iyo tsina iri kutaurwa Mutupo mutupo wenyu imimi mutupo wenyu inyi mutupo zvewawo itsina kwete wenyu. Wake ihumba. Imi muri humba zve? Eho, eho ni humba iri kutaurwa. Wawo mhai itsina. Saka ndatombopinda mhaiyo kuti mhaiwe mashoko ari kutaurwa ekuti mati imimi mhai ngati evo ruregerero handizvo. Iyo. Inini ah, ndiri pekuti zviri kutaurwa izvi kuti ndiwe wakacheka wakandiuraya. Inini handiombopabvumaba. Ndimbodairaba kuti ndakazviita inini ndakatoonawo muroora achiuya achiti mwana murume haana kusvika kumba ndikachitanga kumutsvaga ndobva tazomuona ari kurwizi asi kuti inini ndine chandakaitawo paari handina. Zvatoita manje ngakudai ngatisasanganisa handouya nekumba kwavo zvauri kuita izvi ndizvoda kuti zviite wana hanzvadzi yake wanzwa tonyatsa kuherereka wanzwa nekuti kana kusina chiri kuherereka baukuka haana chaanotaura bau handizvoba asi yakuta kuti haana chaanoziva bapauro saka isisu chatiri ngatimbobate baba wako ari kubvuma tobva tagadzirisa tobva takusimudza obva wachienda kune wamwe kana pane wakakuya kuguwa kana pane wakabata ivhu kana pane wakaita sei torowa bhazuka wanhu woye mabudiro ari kuita ka ngakubude 55 wari kuchikoro wari wakaroorwa wana hanzvadzi dzake wanaani komai ehe ndaa tikaitaura asina dai yayari mwana wehanzvadzi yake akuti hai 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 ha tingadai totipedzeranai saka apo uda kuzama kuwabatanidza uyu neuyu zvino uyu abvuma saka ngatifambei nepeabvuma handizvoba kweuyu uyu ka uyu uyu achiri mumbitsi uyu tovhura mapombi ndiko kuti iye akanzwa chaakuti hoi kumba kwawo agutsikanewo iye Baba wakatozvitsigirawo baba wakati ndibvuma pache zvangu uyo kana ane dzake uyu ngadziendewo kumba kwani kwawo choputika chiri kubva kupi kumba kwawo inenge yanaka apa uone ndati tikamuti bvuma bvuma izvo zvakuti hapana chaningoziva ungowaziva zvavamanyika wane nhanofanika musiko wembudzi Kungobva warondimanikidza izvezvi ukatoendwa kuri utonzi ndakapumwa nemwe kutaura muzukuru asi utaura kuti imhepo bairi kubuda pamuzukuru kwabvi ndiwe iwewe panyama mutumbi wako wepanyama ehe saka isu tinoda kuregerera ipapo ichiita kuti mhaiyo orit sorry mhai tichapedzerana ndakumba kwenyu tipasiya pakadaro eh. ehe eh. makumba kwawo ndizvo ka saka ngatigadzirise yababa wako ari kubvumana. Ndokumbira wambobvunza chiremba. Kana muri kuti hanzi iye mufi ari kuti hanzi nenda machanzi vanenge vakuenda kumba kwevana vehanzvadzi dzavo. It's like kuvana vangu ini. Ndozvandiri ndiri muroora. Bvunzai ninyatsodaira. Ndati zvamuri kuti hanzi iye mufi ari kuti hanzi mamuti vanenge vakuenda kumba kwevana vehanzvadzi dzavo. Ari kutaura kuti kuvana vevaroora here like inini. Ehunde. Zvino tidii dini tibatsire niwo. Kana muda kumbotaura nemurume wenyu, uyu ndiani wenyu? Ni tete wenyu. Kana muda kumbotaura natete, mungomboenda natete pasaidi. Nekuti tete muri kuona nyaya iripo. Kana nyaya iri kudai soka. Handine chendakambobata aba pamwana, handimboendi kusaidhi ba. Ndandiri kutochemawo kuti mwana, ngekuti tatiri kutomutsvagawo pakataurwa apa. Tochitoti varoora uyai titsvage. Ndichitotaura manext door kuti ndizvo zvataura muroora kuti inini murume haazi kusvika ba. Saka imimi muri kuzoona sei imimi kuti mwana wenyu auye kubuda mumba menyu? Ameno iwo wakazviita ndo wakauya wakagadzira waisa mumba mangu. Iwo wakazviita wacho ndo ari kuziva zvawakaita. Wakazviita wapi? Wakauraya. Ko izvo baba wenyu ari akatanga kunongedzera munhu ari kutaura. Murume wangu iyoyo. Shamwari chete batira light. Apo hatisi kuziwa hedu asi akanongedzera anga atonga watoseta kare iwo wari kuitira kutobata idi kuti zveshuwa tingamuona here. Ndizvo ndaka wanga uziva idi kuti wakanga wakatozvironga kudhara. Iwo iwo inini handimboziwa ninawo baba wanhu wawo. Wanga wakatoronga kare. Kuzosara kuuya hawo soko rawo wanga wainaro kudhara kuti tinoda kubata endi ndiri kuzwa mumasure mwevhiki rekumasure kwacho kwakanga watouya futi wanhu iwa iye asinawo kuuya zvekutoto isusu tatisi kumboziwa ende iwo alright saka regai tiipedze takadai so handimbomuziva aiwa ine tsiba imimi hamuna mhosva muroora tete ari kuti handina mhosva saka nyaya inodzitonga so isi torowa bhazuka takuona kuti inoridza kupi ndiko kuipedza kwachozve handizvo here vabereki handizvo here apa dauri wafembera fembera ane mhosva neasina komani asi uyu ari kubvuma kuti ndakanongedzera kuti mwana wangu ari apa totogadzirisa pake mudhara uyu basi kwewamwe nhubu dziri kusara kunze idzi fatati moto masimba ndobva ndakupa zve aiwa wakomana hobo kamani wachiita zvauri kuita pamutumbi chimwe chibvo chimwe choti oh, kamani nyaya inobva ibuda pachii asi imimi kana taitawo izvozvo izvi tungozi tuzvidhoma dhoma pamba pano papa apa kuti tiri kupera urararara vanhu newaroora tutu handiziba motouya mototiona kuti turi papi ewo maita basa imi muri ani imimi ko imimi muri mai weuyu mwamunoende uyu tiri kutaura nhau yetu vakomana tiri kumborararara vanhu paubaba muri kusanganawo nato here vanhu vamwari angatidairane zvakajeka kamusade kunyara nyara ba kwete ineno hangu pekutanga ndofunga ndingati handizivi kuti chidhoma here but ndakarota vari baba atezvara wachirova muroora poto echo alright imi hatizoziva kuti ndikati ndakaona munhu handisi unongorongozwa pamwe zvinhu zvangoitikawo zvokundorarwa rarwawo izvi munondotiwo zviri ndoitikawo wo muda kuwakiridza chibvui ah alright dausiya tiri kumba kwenyu alright aiwa ndizvo aiwa ka aiwa ndosiya hangu tiri kumba kwenyu tovhara kwevamwe matika ndiri ndotiwo pamwe iye pamwe zve aiwa kuzoona hangu munhu handinaona asi tiwakomana muri kutoona zve tumashoti boys utu. Muri kuda kutohwanda muri kuchaya nemabhurukwa muri kuda kundondihwanda hwanda zvisina nebasa retsimba panapa. Aiwa handisi handizozivi tune tuzvidhomba ndongorungoona ndozvikuitika but hauzozivi Izvo mamuri kuita basa rekupopotera vana baba kuti muri kuneta mitsana vana baba vabhoyi muri kuneta mitsana handiti ibopotomba menyimi muri kuneta muri kuneta muri kunetei iwe warudhodzwa ngetuyeyo kuti ungazoita simba kupi zveto tiri kuti wainge wangu ndabye bye ndapesa nemwe takuda kuenda kwamambo mutasa tobvume nyaya yedu uko Asi inini kana chiri chiro chiya zviri kana zvekuromba izvi kukura Chiuya yako tise nenda murandu yako uya. Handina kumbo handina kumbo ndakamboromba kana kuenda ndandanyeperwa zvekuti kwazi wakaenda zvekunyepa inini zvemishonga izvozvi handi Mambo mupurisa wamambo pane nhau yanda kuti munyore pasi ndoda kuperekedzwa nemunhu Ramwari shuwa idi Chiuya chiuya uya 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 tise nenda murandu yedu Zeza moto muzhinji Aha, makumbo acho aya ari kutoita zvechirungu ko moto maningi zvino kuzoenda kobatana mwana muhunge usina shunguba aiwa Eh. mwaramu ungogara mumba ndiyo nyaya yanga iri kubvira kuitika kwekuti uyu akambofamba uyu ndimbozomoka amunhu mukuru ndatomuka so omuka hazvibvumirwi baini kuti nditaure mazwi tawanhu vakuru tisu tinofanira kudzidziswawo pamusoro saka iyi muteto watabvisa ndewekuti chiiko sahwira ndisvitse kune mukomana kuti wati kudii nhau yako urege kuzoti ndakaturikirwa kana ndataurirwa Ah, inini ruzivo chairwo chairwo handina ba ndazwa muri kudaro nhau iyi ngeyekuti mari iyi tinochiti kana munhu waona kuti ndine mhosva handiti ka unobvisa muteto wekubvuma mhosva unowa ndo musumo waunokwanisa kusuma kumhepo inenge iri kunetsa kuti ikwanise kudini kudzikama handizvo anoziva kuti munhu akakutadzira akauya pamba pako otuma samukuru oti a taurai nababa kuti ndakakanganisa ndiri kupinda musango ndiri kutsvaga 1 2 3 zvinhu zvake iwe mwoyo wako urambe wakadini wakagumbuka uchitutira ba plus ndo musumo wanoendesa kuna mambo kuti mambo musharukwa wabvuma handizvoba handizvo chaizvo zvakanaka sekutiwo da ndakaziwa ndisina kutaura zvino ndakataura kuti uri mumba Alright. ndipo ndabva ndaona kuti ndipo ndakamwiya ipapo saka chitaurai mega kumwana wenyu muchiombera kuti mwanangu ndakakanganisa kuti ndakanongedzera vanhu vanga vari kukutsvaga wakazokuuraya saka ndine mhosva yekuti ndakakupereka kumabhinya mwana wangu eh, ndine mhosva yekuti ndakakupereka kumabhinya asi ndakaa ndisi kuziva kuti ibhinya ndine mhosva iwe mwanangu taura kwemukuru baba wako hani ndakanongedzera ndisiri kuzoziva kuti vanhu mutambo wakamira sei chinoziva mwoyo nemukatikati handizvoba asi zve zvizhinji tichasangana musi unoibva chii shenje handizvo tinokumbira ruregerero ndozvitaura baba wako batereke aiwa chirega kuchema chirega kuchema chema hakupedzi nyaya chirega kuchema chirega kuchema chirega kuchema chirega kuchema Hmm? Chirega kuchema handi handisi ruziva chirega kuchema Ari kutambudzika mwana wangu, ari kutambudzika mwana wangu. Sorry. Ah, usatore mwana kuti afeba handizvo sorry sorry usatore mwana kuti afeba wanzwa usatore mwana kuti afeba handizvoba wazwa here usatore mwana kuti afeba ndakumbira handizvo usatore mwana kuti afeba nekuti ari kuda wanzwa zvapera usadaro usadaro usatore mwana kuti afeba nekuti ari kutambudzika handizvoba zvapera chikumbiro changu chachekuti ndakuti tiende kwamambo munotaure nyaya mambo wapedza Wapedza atokumba. Saka ina mhosva nenda murandu yani maiona yekubvuma kwake murume wemhosva yake saka ndichapa imi mapurisa ekwamambo ndimunobata nenda murandu iyi yekuzosumira mambo kuti uyu akabvuma uyu. Ndizvoka? Asi eh, tine nhau yekuti azobatsirwa mukati memusha wake. Vatereke chuma chemuzukuru. Mune mubvunzo here warora? Mubvunzo wangu uri pakuti uri pakuti hameno mwana kuchikoro kukanganisika nekuti zvanyanya chiremba uye ndatambudzika kwemakore akawanda. Mhm. Mweya wetsvina unenge uchibata iyo aizivanzi mweya wetsvina mhm. unenge uchingotaura varume vedu vauda kuurayiwa uyo wacho vada kuuraya kunzi vada kuuraya mutumbi uyu vanenge vari kupikitika zvototi handi munongozivawo mushamwari yenyu mamuchingotaura naye mm. isusu hatigoni kumisa kana zvaa because zvinhu zvazvakungoti on kana mukarenda pasen joseph pachikoro vanotongoziva kuti mwana ane dambudziko iroro rekuti zviri kurwara iroro saka zvine zvakutora zvinhu zvakawanda takachengetekawo here Varume kurwara, mwana kurwara, iwe wacho unenge uchingomakwa ingonzi munhu wese ari munyaya yacho wada kukuuraya vanotiparadzira chisi hatina chatinoziva iye kana vasina mota inokumbira chiremba kuti chengetedzwe nemwana wangu achengetedzwe wanoda kuti upenyu hwake vamene kuti ichambomira here aone kumboenda mberi nechikoro nekuti pakashatisa zvisi vakashatisa kana malecture ecollege akatoti i izvi izvi paitikira nyaya yemwana wenyuka nepaane stage yaari mweya wetsvina chaiyo apa akuda kutourayiwa futi anongo ndabayiwa ndaidzwa abayiwa pamwoyo ndiri kubayiwa pamwoyo ofonerwa uri kubasa wopikitika utomhanya osvika anenge achibvunzwa ende chinoshata chacho pane pachitobudawo ndiri kutobayiwa nanhingi kana mukatobvunzwa mwana kuti anenge achiti chii mwana ndiri kubayiwa nanhingi waunotoona nyora zvese zveku handizivi chiremba ipapa anga saidi rangu iri kuoma muchest side shaya saka handizi kuti zvichasvika kupi chiremba ndaikumbira hangu kuti tingochengetedzwe nyaya dzacho dzipere nengokumbira ruregerero ana mai vanoti makandipumha nababa asi isusu kuwapumha hatina kuwapumha ndomuka pazvakaitika mweya ngoti endai neni kumba ndozva anosvika tikangoti mwana anotaura zvinhu zviri kubuda vakaramba asi kana kuzoti titi follow up yekuti zviya zviya zvakazodini kana mwana ndiye anga atobhizi kurwara Ndatakwa ndazodii mwana anongoti ziyo donha ozonhongwa zvazoti zvakawandisa saka ndaikumbira hangu regero mbuya majo kuti masiyanaiwo nemwana wangu ndapota sekuru majo pamusoro pamusoro kana zvichibvira mheno kana kuti hondo yacho itoende kwataurwa nemwana wakuti inini ndini ndakabata mwana inini handina kumbobata mwana wakeba uyewo pakutanga kwazvo iwo hawana kumbotiudzaba vanga watoona kare kuti inini ndini ndine chikonzero. Alright, pamusoro iyi nyaya yenyu da kuipedza so tese tiri kurwarirwa kana dai mukanongedzana mukaita sei but urwere ndehwenyu uyu akafa munongobatwa maoko ndizvoka muroora akafa munongobatwa chi maoko hazvina basa kuti hamumutsani totokutaura nadzoi pamba penyu ndizvoka saka nokumbira uregerero pane zvese mwana ari kurwara ndanzwa dambudziko renyu muchataura nasecretary uyu ndichada kuti kana izvi tambopedza mozogara pasi amboti batsirwe mbijana akwanise kuopedzisa kunyora nekuti paari kurwarira ari pacho ishaisano basa yekuti 5 years dzese idzi dziwe nhando 3 years dzese idzi dziwe chii nhando ndo pazviri saka ndichamubatsira newo sawira pamusoro ndichada kukubatsira ndinokumbira kuti uregererewo mwana umuregerera wakwanise kunyora zvakanaka usaramba uri kuita shungu nekuda kwekuti uyu aita nharo kana kuti uyu adini uyu adini enda murandu iyi yabvumwa iyi handidika yekubvuma mhosva kubva kuna baba handizvoba e pamombe ndosaka ndataura kuna mambo kuti ticharonga nemupurisa wamambo touya kumba togadzisa panyaya yemombe dzako tiri pamwe chete semhuri sedzinza ndizvoka hmm? Pakukuripa iwewe hmm? Baba hanzi munokwanisa ngani dzekundiripa pane zvakaitika? Ah, inini handini izvonizvo ngekuti inini kunongedzera izvozvo ndo zviri kubvunzwa baba hanzi munokwanisa ngani inini taurai zviri pamwoyo penyu kuti mhepo iyi dzikame pindurai munokwanisa ngani kwete kumboti mamwe mangano mastairi sataure ngano ba taurai kuti muri kubhadhara mombe ngani mwana wenyu ningunga taurai uko aiwa aikona kuti taurai uko iwe uyu ndiye angoendawo futi kung'ombe uyu munabvunzwa uko pindurai uko ndingopindura pindurai uko mabvunzwa taurai tiende pindurai nharo idzodzo inini inini ndine ng'ombe mbiri ndidzo ndinadzo dzangu mudanga kwazi mugogona ngani hakuna kuzi mune ngani bamudanga. Saka inini kana ndagona mbiri ndasara ndisisina ng'ombe. Ndine Hadzisi mbiri mbiri badzi ba. ndingogona mbiri dziya Pamusoro. ngedzemwana uyu ngedzemuzukuru wangu. Pamusoro. Saka mune mari ipa here kana kuti mune mari? Fo ngedzemuzukuru wangu dzangu imbiri amwene handi dzangu ba yangu ngeimwe iyi yakabva kwamai. Ah, ndanda kutora neng'ombe isi yangu ba maiwe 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 sorry. Aa, inini ndine ng'ombe imwe, ndikogona ng'ombe imwe iyi yakabva kwamukwambo iyi. Iyi youmai handibati. Baba, taurai murerutsirwe. Ng'ombe wangu, ndingogona ng'ombe imwe. Ng'ombe yangu iri mudanga nhasi ihwani, dzimwe 4 ngedzemuzukuru wangu nyakushaikirwa. Sa munogona ngani pa40? Pamusoro yemudhara, chiteererai Kuti imi mese. muri Chimbonyararai. imwe, Ngeimwe. chiti Chimboitai soo. Ngeimwe. Hamusati mataura newamwe wese ba. Chipindurai muchiti, mwanangu, pari zvinezvi yangu inoti yangu ndiri kufanira kuwana 1, asi ndichambotaura nechii nevamwe, ndichikumbirawo pane mukwambo, pane muzukuru, pane chii, pane chii, nekuwarora nekuwana muchipira dambudziko kuti wana wana musati mawapira about mhosva yandari nayo ndiyo iyi, todini wanangu? Mandizvoba. Saka chimupindura kuda kuti, mwanangu, pari zvinezvi pane 1 iripo, asi ndichambotaurawo nechii nemhuri yangu. Good, ndozvinoitwa. Haiwa, pakanaka. Pane zvinezvi mudanga ndine 1, asi padzimwe dzese dzingoti oh, Zvabvunzwa apa kwazi munokwanisa ngani? Kuti mati inokwanisa 1, mokuguma muri Hanzi. 1. Nhamba yamunokwanisa. I1. Uriti anyi ndine dzimwe here? Handiti imwe yakabva kwamutsamba here yamai? Ningoibata here yamai? Nikuti ndine mbiri here? Pamusoro iyi, mirai ndibatsire mudhara. Ndine 1. Inzwai nyaya yataurwa kunoko, takubatsirai. Muri kuona kuti pamabvunzwa pama makateiwa imimi pamati ndine 1, abva ati saka ndauda hangu 40. Saka nyaya iripo poda kuti mutauriwo kanhamba kari nani, kadobva pamwoyo penyu, kekuona kuti ndakatadzirawo munhu, handizvoba? Semafungira angu mudhara, ngatichidaiwo tobatsirana kugara nhaka uona dzewamwe, kuita sahwira kuwa kamusha. Inini semafungira angu, itai kuti mwanangu, ndinokwanisa kutsvaka mombe 10. Taurai nemuromo wenyu imimi, muombera moti, mwanangu, kutadza kwakawanika, ndinokwanisa kutsvaka 10. Mwanangu. Taurai, omberai, omberai regerero. Mwana wangu, ndingogona kutsvaka ng'ombe 10. Batsire baba kuombera. Vanhu vamwari, ngatimubatsire kuombera. Ewo, kumbira regerero ibaba wakuona. Inzwa zvemudhara 20, inzwa, chimbonditeererawo ini shamwari yako. Handisi shamwari yako here? Izvi 20 yatinorwa watorwa awo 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 awo, waibata. Kana tikaita 30 30 kuwatorwa mene ikoko, 10 anaumba kutaundi, anoumba kutaundi iri baba, anoumba kutaundi. 3000 yautaura inenge yautobva unana baba iwana wako, iwe waubudiwa apa uri muendesa kuchikoro futi. Anoitora kupi? Imbondiudzawo paanotsvaka mari. Mumba 3000, 5000. Uyu ari kuuya nebhachi riri kubuda chingayo. Imi wanhu we, pamusoro iyi. Iri pai? Pamusoro iyi. Ime mudhara, chimbonyarara. Imi wana wacho, pamusoro iyi. 5000 baba wenyu anoumba kutaundi here? Pindurai. Ane pensheni here iri kupiwa 2000? Saka anoitora ku 5000 pakati nekabhachi kaka kuita mubobo wemari ane sandawana. Aiwa, ngatimboti mombe 10 ne1000 iyoyi one ainayo pasati 11 ne1000 pamusoro. Alright, ndazvinzwa. Ndichachitaura naye. Ndichamboda kutora vana ava togara navo pasi. Teerera ka, vobatsira baba wavo apa, usapindire. Ah, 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 ah. Inini chisira inini. Sahwira wako. Ndini ndichaziva kuti mari yako inotsvakwa sei. Eh, ah, ah. Baba akatsika munhu, wana wasvipa. Baba akauraya munhu, wana wasvipa. Eh, mira ndikubatsire ipapo. Ukamusira joki yega uyu, hakuna kwana kanofotswera mangwana. Toshandisa light. Hauna uripo, hauna udini. Ini ndakuti ukasike kubva kune uyu uende kune wamwe wacho. Eh. Saka ini ukaona ndikamugadzika pasi newana wake tikataurirana tikawirirana. Siya zvakadaro. Rabasa rani? Rangu inini. Iwe chakoda uripo. Hazvina basa kuti uyu akabvisawo 200 uyo 500 uyo 200 500 ngekwawo iyo ndibaba wavo akanongedzera. Dai utoriwo mupenyu utori nemukadzi so. Apa wakatosiya mwana, mwana wako anditi uchema utambudzika. Eh. Saka rinenge rabasa rangu inini. Tawirirana. Tainga takumbirira wani. Ewo sawira. Sorry. Ai nenda murandu zvekubvuma mhosva. Ukaramba ubatawo nenda murandu yangu watorambira dare rangu. Chibata tu. Ndaombera. Ndabva ndabva pacheya. Tsika pasi. Ndaombera. Mutumbo yenyu. Gumba. Gumba makumbo. Akatadza baba. Tareka nyimbo. Tareka nyanguno. Tareka wali makombe. Tareka wali barwe. Tareka wali chapikure. Tirekerere makombe. Kombe. Tirekerere kombe. Ah. Chirima mutange muromo. Maita umba. Maita kombe. Wombereyo maoko dare redu ratambirwa. Zvakanaka. Iyi takuipa mupurisa wamambo. Chamwari. Ndiyo mupurisa wamambo. Iyo nenda mulandu iyo. Ichazoda kusungwa dare ramudhara uko. Saka zvandichaita manje tichada kurongana nemhuri tochishanda paumba kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Ndichataura nawo asi pamutumbi uyu chambobatsirwa pichana ndokwanisa kunyora kuti uzofundise wana kuchikoro. Saka iwe chimuregererawo kubva izvozvi zvitataura nyaya yedu so chimusunungura aiyewo sadza aitewo mwana kwaye izvozvi izvi takuenekana baba ikombisi baba chionekana nababa wako mai wako newamwe wese chionekana navo vana mukoma nanani chionekana navo chionekana navo doro maimwa here mikombisi aimwa aisamwaba kana mama umwa muchibiridzira muchibiridzira maimwa makazere here kombi newaningira maibiridzira nemuningira kwete kubiridzira ba adomwa ndiri kumwa inini waitudzimetesa wo maimbomwa mese taimbomwa kubiridzira ba adomwa zviri feya tombomwa Oh. Aiwa zvatinoita manje ka ndanzwa chichemo chako. Ndicharonga inini sawira kuti tozotsvaga ndokudaidza tozokupa kadoro kacho asi dambobatsira mutumbi wako sanga mangwana zvatoswera mangwana. Swera mangwana. Ndoriwana kupi zve ndichiti padare panapa mama. Unomwari kuMozambique. Chekuteko. Apa hauna zvicho. Waendesa bhutu rako. Supa. Hapana supa. Pana supa werapo sahwira. Pane chekuteko. Aiwa, ndozokutsvakira. Aiwa nhasi chimbondiregerera. Chimbondiregererewo nhasi ndichatsvaka. Mina timbo mina ndimbotsokoteke pichana tore. Mina ndimbo ndimbo ndimbotsvakewo pandichatsvaka. Pashoma shoma basi. Kundoti kundoti ah. Kundorapira. Kunofamba zvakanaka. Aiwa zvakanaka. Ngezvewakuru. Kombezi. Umba makombe, kombe, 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 kombe. Hama dzako hadziona here idzi kombe? Hmm? Koyo ndiani wako? Mukadzi. Mukadzi. Saka wambowati here mabebi mabebi muri sei muri sei muri sei? Unombowati makadini? Izvi saka unombotaurirawo kana sei? Wambowasimbisa here kuti mabebi mabebi kombe zadzoka? Eh? Chimbomutsaka mabebi ako ayo umboti kombe zadzoka. Aiwa makadiwo. Eh, muning'ina. Eh. Eh, unde mukoma. Muri sei? Mama unomuti mama. The fuck? Togadzira pamusha. Papi. Pamusha papi. Togadzira sei sei? Togadzira sei? Togadzira sei? Ingo takauka. Wakedzera. Kodziripo. Oh, hadzishashandi. Tiwake nyowani. Tipazire tiwake nyowani kana kuti. Munotsvaga kumwe kudzasi aiwa. Saka tiwakati dzenyu dzemwana vadziri kati nedzungu. Seri zvakanga zvakangoita zvakaita zviya basi. Oh, zviya zvatakaita zviya kuti apa mwana toitira toita tane kuzasi kusaidi uku kokugoronga uku kuti kuzasi hatizobati network kasisu ngoda wedzera Mazano edu aya. Handiti hatinoita. Idzodzo hadzichashandi mukadzi. Kufa isi nyore wakomana. Mukuzviona here? Asi kwaudhura zve kuti katora zvidhina. Apa uri nonge mupenyu wachironga uri kutoronga zvawaisotaurirana zviya zviya. Ukanga wazopedza kuwaka kukumba kuya kuya kwatiri kuya, uzoenda kudzasi kuya kuya kuvaka hakunetsi. Uzoti mwana wangu azouye uchizogara naye. Tozoya ndozogara naye. Uchimusimudzira. Handinomusimudzira, makasotaura shuwa kungoti tainyimwa takatera katatu nyanga kuti chinyimwa. Dzauya kwakwa haachatarisiki. Achatarisiki inda wadini? Vanhu vari kumushandisa. Rushandisa. Apa kombi unozombondipoka kuti ndimboti odhe ndakupa iwo bva. Ai, ndomwana mwenye. Ratide paukama asi ndini ndatsokotsawo zve ndatsvaka kukahomwe kako we. Chazodara kawanda. Iro riri? Oh, iro warinzwa sei? Ndo rinonzi amalura. Muzongotsvagira nemwe zvakawanda. Saka ndipowo zvipicha ndimbotiodhezve nana kombezi kombezi ndisawira wana kombezi kai ndombotiwo zveombichana. Ndototi mbichana. Sapedze. Saka une chekubvunza here inini? Chekubvunza? Zorora. Chekubvunza inini? Ah, chekubvunza ngechekuti unozotibatsira kusimudzira pavaka sezvitainoita zviya zviya, because ndandega zvinogona kuzondiremera, unondibatsirawo zvizokasika kufamba. Mazorapisa vana, vana vasikana vese mumusha maya. Ah, eh eh ah izotobatsira, izotibatsira. Ndichakubatsira. Nekuti mai vanoramba. Saka muzotibatsira. Saka ndati musazogare dzimba dziya. Ai, awa sitawaka bazvina. Unogara kwamurugara. Mukangoshanya moenda kumba kwewamwe. Munin'ina ambuya ambu. Ambuya ambu. Property yedu. Property yedu tozobva zvazvidini? Hazviiti makombi. Hatidaro makombi. Ndichaendigadziswa. Ndichaendigadzira. Musamwira akawanda apa. Ko mai unompo. Ko baba. Ko mabhebhi ako aya. Kombezi mama vanonyima mabhebhi shuwa shuwa. Kombezi munogezwa nani? Nhasi nhasi murarameka kombezi. Ah, anongonanzwa mbichana. Kakisi zve. Kakisi. Eh, ichipa mabhebhi ako zve. Anondoisawo kakisi zve ondoti mwa. Eh, chipawo chipawo mubhebhi rako. Jesu. Kombezi. Ndakaona kakombezi. Ati pane nyaya wani yakasiya kombezi. Kuti mutsvage wani bhebhi ka panapa. Munombotsvagawo bhebhi bachi. Chive neka imaita una kwenda. Mutore ka bhebhi riuye kumba. Mupa kamunin'ina wenyu. Usada kutsvagira rimwe ba. Rakora kombezi. Ndichazokuona pauchapiwa 1000. Akaona kuti hauzonga kutotsvaka mabhebhi here. Kombezi. Nyanguru. Umba makombe. Kombezi chibaba. Munotamba. Ah. Tichazotamba. Eh. Tichazotamba. Kumazve uri tu. Maitamba ridhiyo kuti Kana chitekete. Kombezi. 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 Aiwa good kombezi. Aiwa chizororai kombezi mufambe zvakanaka. Ya chipedzisai kombezi. Chipedzisai muno. Chipedzisai. Maita kombezi. Motendo wari paseri penyu wakakupai. Maita basa. Ehe. Aiwa zvaita. Chiwenekai kombezi. Nguva yakwana. Chiwenekai muzorore. Chiwenekai. Eh, chizororai. Chizororai kombezi. Mama. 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 Kuzozviona ndauya kumba kwenyu mai. Sei. Makadini? Makadini? Yes. Cheme mbazvo rucheme. Kurucheme. Aiwa usacheme. Usacheme. Usacheme ba, usacheme. Usachema. Usachema. Chirega kuchema. Chirega kuchema. Chirega kuchema. Togadzirisa nyaya yacho zvinopera. Usachachemera zvapera. Wanzwa? Yeda kugadzira uchabatsirwa neawa nemakedo. Togadzira todzokera kuchikoro wonyora. Wanzwa? Ndanzwa nyaya yako saka ndaitambira. Awa vachakupa mishonga yavachakupa wokugadzira kuti ukwanise kunyora uzoite madam mangwana. Tawirirana. Dare rako tarinzwa sekuru wako. Saka tarigadzira. Takumirira kuti tipembere tichataura newe zvakanaka. Tichaudzwa nana mama. Hanzi ari kuti sadza. Kuti nesadza here uko? Endana namama uko pane kwauri sadza kwapiwa sadza. Zvinopera. Zvinogadzirisa zvinopera. Unonzi aishara. Zvinopera. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.